principals bamsoroi leadership ye alliance Chinja Maitiro Gokola Izenzo Nasi Basarangu Digidik. It is to introduce President we Alliance ubaba uChamisa. Umsebenzi wami umncane umfitshane ukuthi ngili-introduce ukuthi ijaha leli ngubani njalo lize libe lapha. How come? What happened? Zokutanga mswa 6 January ubaba uTsvangirai asked me ukuthi ngibuye endlini yakhe na 10 o'clock makuseni. Ndakaenda ikoko. President Tsvangirai akati Prof nguva yaenda election iri kuuya in 3, 4, 5 months. Inini ndiri kuhara. I will not be with you. So chiendai muchipinda kuvanhu so that muri yeZimbabwe will have a fighting chance against the junta. Then I asked him kuti tichapinda sei kuvanhu iwewe uchienda ku South Africa mswe Wednesday. Akati ndichakupai mkomana uyu Chamisa. Chinja Maitiro takataura zvakawanda hakuna nguva nhasi to narrate all the things he said that day. But the end of it, I asked kuti let me call Chamisa auye. Ndakamfonera akauya. I asked President Tsvangirai to repeat what he had told me in his presence. Akaripita kuti Chamisa chienda ku alliance unoshanda navame vako ku alliance muchipinda kuvanhu. Akati Chamisa, if need be, because alliance ndiyo vision yangu, defend the alliance with your life. Chinja Maitiro wavuma uChamisa lo ngekhanda wavuma wathi ngiyezwa president ngathi sokulungile ngangingakwazi mina ukuthi umkhetheleni. I didn't know why, but I know why now. Chinja so Chamisa uyu akanointwa na President Tsvangirai. Ubaba uTsvangirai sesichile waanointwa yi-National Council ye-MDCT ukuthi nguye sezathatha isikhundla sikababa uTsvangirai. Ngemva kwalokho waanointwa ngama-principals e-alliance wonkela ukuthi siyavuma ukuthi nguye ozasikhokhela. Njengoba echilo yena uChamisa lapha sesibhode khona konke eMtare eMasingo eChinoyi izulu leli belisilandela okuthi ukuthi amadlozi inkosi abaphansi laphezulu labo bayavuma. Lani selivumile. What was the most important ukuvuma kwenu?
Ngilalelani. Listen to me. Ukuanointa uchamiso kuqakatheke okwedlula konke khonokho ukuchaya izlogani yikuthi siregister ukuvota ngo-August sihambeni siyevota ahambe eState House. Khona uzizayo ezakuthi si baba zitsayi zizayi son khona ezakuthi si esengenile ngaphi ehe baba chamisa buya kuzotshela abantu ukuthi uzabenzelani kana wapinda ku State House. Chisa notenda tigare pasi tichitenda tigare pasi ndichitenda vakuru vese vari pano. Chokutanga chandoda kuita kutenda. Chisa mama Chisa Gukula. Chokutanga kutenda mese mune rudo muno mugweru. Chisa mama Chisa Gukula. Ndoda kutanga nekutenda vagari vese vemugweru muno. Ndinokutenda ine Winnie. Ndinokutendai takaita musangano nezuro, misangano inokwana kuita mitanhatu kana kuti 6. Apo patakasangana nema pensioners ndo pandakanzwa nyaya yekuti Winnie madhara angu nechemberedze munomu dzedu ana amai vakataura kuti isusu tiringotaura kuti Winnie. Saka ndinokutendai takasangana nevafundisi, takasangana nevemabhizimusi, takasangana nevaprofita. N'anga dzaida kundiona ndikati achionai vachibaya ndo unowirirana. Chisa mama Chisa Gukula. Saka ndinotenda nokuti kubva president vedu vari pano, President Tsvangirai, chaunga chakadai hatina kumboti tachiona muno mugweru. Saka zvirovere maoko gweri ndokutenda. Ndichitora zvemukanawi Mwari ndinokumbira kuti mundinzwewo pano nyaya yokuti ndichitaura mvura yatanga kunaya. Chisa mama Chisa Gukula. Ndichiri muranda wenyu ndinzwei weshe. Chisa mama Chisa. Ndinotenda Mwari vanoramba vachirakidza kuti vanotishambidza nekutenda. Misodzi yekudenga ine chirevo. Pese patinongoti takutanga kutaura Mwari vanobva vatongotanga kutaurawo. Saka tinokutendai baba muri kumusoro kudenga, tinokutendai. Thank you very much our God in heaven. We worship you. We honor you. Ndoda kutenda murume asiri pano nhasi. Murume anonzi komo kuramba muchingochinja zvinhu zvambodiwa. What is the problem? Chisa mama Chisa. Ndoda kutenda murume asiri pano, Dr. Richard Morgan Tsvangirai. Ngatirovere maoko murume uyu. Chisa mama Chisa. Aiwaka.
Hatigoni kuti tisatenda wa visionary. Hatigoni kuti tisatenda murume akativakira musangano wakakura zvakadai. Hatigoni kuti tisatenda murume akasumudza alliance yasumudza musangano wenyika yose. Baba waGuchutu uyai pano. Ndo vasina kutaura na baba vaMutambara. Chisa mama chisa. Ndo ma principals asati ange aintroduced pano. Aiwa ma umbrella dzisa zvenyu yabva yamira ndakumbira mudhara. Tataura nemunhu mukuru. Chisa mama chisa. Gukula. Baba vaGuchutu vari kuMount Russia Christian Democratic Party. Vakasiiwa mumaoko eno aya nemukuru wedu President Tsvangirai. So isu basa redu nderekuti tapuwa vision nemukuru tofamba nayo. Saka varume vandinofamba navo ava ndakavapuwa nemukuru kuti ndifambe nawo. Ini ndiripo pakuenda ndiri pamudrive. Vachindibatsirawo kuti magiya wedzera speed. Apadzisa speed. Asi ini ndinorova speed manje. Chisa mama chisa. Baba waGuchutu. Ndati mukwasise hama pano. Tapinda. Ini ndinoleda Christian Party. Saka tiri kuti semakristo unomukana wokuti taure church kuti this is the time to choose between light and darkness. This is the time to choose between the evil and the good. This is the time to choose between progress and stagnation. Tirikuti se Christian Party unomukana toti swa vamunangagwa apa mufundisa apa mungasarudza wani. Tirikuti oisu ndave nguva yekuti nava Joshua takuyambuka Canaan. Ndangoti ningoti otaure nokuti isu se Christian Party native yedu yamira zvakanaka. Nokuti we now have a pastor gunning for the presidency. If Zimbabwe is 80% Christian, then the men must be in State House this 2018. Tatenda. Notenda tinema wo veterans murume wamuri kuona ari pano haana kuchipa. Iwo veteran chairo. Pamusoro pekuva wo veteran vanga vari ambassador kuMozambique for 21 years. As an ambassador kuMozambique weZimbabwe. Chisa mama chisa. Saka murume ane karumbo kanomborova kanondinakidza. Ndadati mungokarova mbijana chop nokuti mvura inenge yakuda kuita musindo. Ko kurumidzai mukomana uyo agadziriswe. Chisa mama chisa. Chisa chamisa chisa. Ukavoterezanu uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Ukavoterezanu uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Mari hakuna uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Mabasa hakuna uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Ukavoterezanu uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Ukavoterezanu uchaiona namo yacho zvinhu zvaoma. Chisa chamisa chisa. Chisa chamisa chisa. Matenda. Notenda baba vaMutambara. Notenda ma principals ese ari pano. Ma leadership edu ari pano ese. Members of standing committees dzema party edu, ma top leadership. Ndichigamuchirawo vatungamiriri veexecutive yedu yeMDCT vari mutende.
tinokuremekedza leadership dzese dzema executives ari mu alliance, tichigamuchirawo vafundisi vari pano. Ndaona tina vafundisi vakawanda vauya vari pano. Tinokutendai zvikuru. Musangano wedu wataita nhasi waita nhoroondo, nokuti nezuro takaita umwe musangano zowe nhoroondo watakaita kukwekwe. Hatisati takamboita musangano wakadaro. Takaenda kunotambira mubedroom mengwena. Chisa mama chisa. Because gore rino pagedha hapana munhu, pakabooka. Kipa wakati asante sana ndokubva aenda. Takapuwa customer gore rino, toita customer yedu nyama yekugocha. Ende munongoziva kuti patakuenda, takuenda kunopedzerana gedhe to gedhe. Isu tiri kuda kuita yekukukuza ngwena, nokuti ndakakura ndichikukuza hove. Kana uchikukuza unokanda tata uko nekoko kuti isaona painobuda napo kumaruzevha. Hakuna, tiri kukukuza ngwena kwese. Chisa mama chisa. Kana ngwena ichinge yabuda mumvura haisiri ngwena, chava chidhanana. Tofamba hedu naye mdara wedu kuti aiwa, shanduko yauya. Shanduko haiketi bato, shanduko haisi yebato, inowira munhu wese. Ndosaka muchiona gore rino rakatinakira, nokuti for the first time vamugabe vari kunovhotera opposition. Chisa mama chisa. Iso hatiketi mavhoti kuti hai ndea mugabe, hatidi mavhoti ese. Tinongoti ya munangagwa. Ndo zvatiri kunoita izvozvo comrade Uchi. Takuenda patakuenda pasarudzo dzatiri kuenda dzakatikoshera, nokuti isarudzo dzezvinhu zviviri. Pari kunosarudzwa ambassador werima naambassador wechiedza. Vamunangagwa vane rima ravo, vachiti wapusa wapusa. Isa hatidi wapusa wapusa, toda chiedza chokuti munhu wese aone kuti zvinhu zviri pachena. Ndosaka muchiona kodzero dzatakuenda gore rino. Tauya munzvimbo yeGweru Midlands, a very important province. Munoziva kuti an important province. Why? Because pa program yatinayo, you are the focal point of our transformation agenda. Chadzoka ku program iyoyo, but chanduda kukuudzai ndechekuti election yatiri kupindai, tiri kupinda takawina kare. Tisati taenda kusarudzo tichavaudza mavhoti, because we are going to be scientific about it. Pane vakanyoresa 5.3 million, tichavaudza kuti atinawo mavhoti ndeaya. Any outcome isingabudi nezvizvi, hakuna, hatibvumi. Vachademba mundaratsvangirai gore rino kuti atsvangirai vakomana ti munhu wawakatisiyirawo is stupid. Chisa mama chisa. Gukula. Tinoremekedza isu vakarwa hondo, tinoremekedza masoja edu, tinoremekedza vanhu vane nhoroondo yenyika. Ndosaka muchiona kuti patiri kupinda mwaka wokutanga sekutaura kwandakaita, vanhu vatichaunganidza kuti vange varipo ndo war veterans edu akarwa hondo. Why tiri kuvaunganidza? Ndoda kumeka sure kuti pandinopinda ndava head of state, isu hatite zvecommander in chief. Ndokushandura kwatiri kuita zvekuti university chancellor hatite izvozvo. Ma university ngave nemachancellor awo.
kana muchida kushedza president munokoka asi kwete president kuda kuita zvigunwe zviri mumapai ese manhanga ungapindi ese nokuti kana uri mutungamiriri ziva zvako zvekutungamirira nyika. Chisa mama chisa. Saka shanduko yauya. Musavhunduka kuti kunobirwa. Mwari kana vachinge vataura Mwari yavaronga haitadzi kubuda bhobho. Ende kana vakati nguva yakwana. Nevanobira vanozvibira. Samusavhunduka kwanzi munangagwa unozobira. Masoja edu anoramba. Masoja anoramba kusaluta sei? Masoja edu enyika oramba kusaluta mutungamiri wenyika abva kuvanhu. Chisa mbamba chisa gukula chinja ndosaka slogan yedu kubva ike zvino tichienda mberi tikati masoja ndedu, mapurisa ndedu, maCIO ndedu, machifi ndedu, masvinzwe, masabhuku ndedu, vashandi vehurumende ndedu. Ndokwatakuenda ikoko. And we are going to announce a serious shift panyaya approach yedu. Hatichaiti independence anonzi ndeye ZANU-PF because ZANU-PF is not the majority party in this country. Hatichaiti defense forces inonzi ndeye ZANU-PF because we are the majority party in this country. Kureva kuti hakutanga kuleader sevanhu vanotungamirira. We are now in charge and we have taken charge. Kwese kwatakuenda ndakavaudza last time. Ndikati munonetsana na chief wepabhuruwa yapa andakugadzwa. Muti usagadzwa. Chii icho? Tradition and culture ngazviremekedzwe. Vanoda kugadza madzishe perekedzai vagadzwe. Mvura inaye zvakanaka munyika madhamu achizara. Zvino mukarambidza ishe marambidza nyika kuti inge ichigara ichitiremekedza tsika nemagariro evanhu. Ndakamuudza ndikati munharaunda ngagwewo. Zvimwe zvinouona hauketiwo futemde. This is a straightforward matter. Respect people nemacultures avo. Vanoda kugadza madzishe. Hurumende haichapinde muzvinhu zvemadzishe kutanga muna September. Madzishe anogadzwa nemadzinza munharaunda yenyu, mucommunity yenyu nemidzimu dzenyu. Government out. Zvinoitwa in your local area. Kwete kuda kuno extenda ma leaders muchida kunotora madzishe kuaita kunge mujibha wematongerwo enyika. That is coming to an end. Ene kutanga muna September muchachinja zvinhu zvakawanda. Muchachinja zvinhu zvakawanda. Vanga vajaira kuba mari yevanhu. Hatichadi kuti hurumende ive nzvimbo inogara vanoba zvakanyanya. Tiri kuvhura chikurubi. Toda kukuona kuti wanga uri papi ene ndiri kugadzirisa. I'm going to make sure that any leader anoda kutungamirira ari mugovernment ngadeclare ma-assets. Tione kuti kana wazotanga kuita upfumi wahuwana kupi. That is our governance culture. Pane zviri kuchinja. Ndakuntaura 5 issues nobva negara pasi andikupedza nguva nhasi vabiti. Professor, I don't want to waste people's time. Tine governance yedu yatuda kuti ichinje. Chokutanga chatiri kunochinja pa governance yandanchitaura nezvayo. Takuda kuita inonzi inclusive and shared governance. Yokuti ngatitei devolution. Ngatiendesei masimba kuma local authorities and local communities. Vekubhinga ngava benefit from the fisheries in Binga. Vekuchiadzwa ngava benefit from diamond ekuchiadzwa. Vekumulawa ngava benefit from arts and culture yekuko kumulawa. Tadaro tozozvipinza mugapu renyika asi tamboita devolve authority. So devolution is our next revolution in this country. But hatigumiri ipapo. Tinoda kuita inonzi spatial development. Inema up linkages and downward linkages. Patinoti muno mugweru takudesignate kuti muhurumende yavachamisa munenge murimi the capital, administrative capital yenyika yose.
What do I mean? Vamwe ndakaona waita confusion kwanza akati capital city yakuchinja haichinji. Harare is going to be the commercial and trade capital. Inoramba ichita izvose zvakaita kunana Joburg, sezvakaita kunana New York, sezvakaita kunana Sydney kuAustralia. But zvatakuita ndezvokuti muno mugweru, because you are central, taakumeka sure ndo maakuya maoffice ehurumende, parliament, cabinet, minister, zvose zvakuya. It's very possible. And why are we talking about this in the context of inclusive and shared economy? We want more veteran must feel to be part of Zimbabwe. We want people with disabilities to feel to be part of Zimbabwe. We want to invest in my regions, Matebele and Mashonaland, Kumashingo, Kumanikale, feel to be part of Zimbabwe. Iyo futi nyayo anzanda uri na principles. Nyayo kutino dzidziswa kupuwa mazita nomenclature inoframwa nema British atide yokunzi Matebeleland, Mashonaland. We need to relook at our regions so that we name them not in the context of tribalism, but in the context of inclusive politics and looking at who we are. It doesn't mean if you are coming from that region, we must respect you for coming from that region and have equitable distribution in national cake to resolve the national question. Kuti munhu wese awane uchi hwenyika. Munhu wese ngaawane uchi hwenyika uchidonera parurimi rwake. Ananzvira achiti ndiri munyika yangu yababa. Uchi nemukaka huyerere. Munhu wese akwanisawo kudhigita muuchi nemukaka. Ndo yatiri kuti an inclusive arrangement. Tiri ipapo toda kugadzirisa governance yedu pakuti vanenge vari ruling party kana takuenda kunokambena musashandisa mota dzehurumende kuinda papati yenyu kunokambena. Kana idi ike zvino munofanira kusendeka mota dzehurumende. Atidi kukuona pa TV uchitaura zvezano ndigokuona futi. Kana uchitaura program yehurumende fair and fine, you are the head of state. But kana wakuita zvepati yako ngatichiisa mapato at the same wavelength. Mukapa 10 minutes kwa MDC, 10 kuzanu, 10 kuzupuko, 10 kune kuti joko washoma. Mapati ese angane mukana wakafanana. Isu tichipinda pa governance culture, ndiko apa governance culture professor. Tiri kuchinja nyaya kuti munhu kana kwaita rally unomanikidzwa kunzi inda ku rally yakati. Kutanga muna September hakuna munhu achavharirwa musika nokuda kwokuti kune rally. Isu basa redu ndoro kuvhura musika kwete kuivhara. So mchaona batiri kupinda tunotosunga party inoita zvakadaro. Iyo zani yamati haiko iyi ndio imwe yatoda kumboongorora mashandiro ayo kuti is it consistent nema democratic practices. Kukuti unoda kunovhiringa vanhu uchivatinha kuenda uko hatichadi zvokuti nani madzishe maruwa hatichadi zvokuti vashandisana mujibha tichingopinda ishe teonga nyika yako zvakanaka nokuti ndiwo mutungamiri. Chenga wose mananga hapana risina mhodzi usaenda uko kana kuendawo. Chisa mama chisa gukula izenzo patiri kupinda pa governance culture ndo bandiri chete ndo pane nyaya hatichadi kunzwa inonzi police force taakuda kwane police service. Kureva kuti vanoda kudemonstrate muchaperekedzwa nemabhoso nemabhiza kunocheta petition yenyu hamurohwi. Riot police tichada kutoita reorient kuti hamufani kungobudisa tear gas kana kunakirwa. Garai muriko kusupport unit. We don't want to see you. Regai vanhu vagare vademonstrate kana vachigunun'una navachamisa nehurumende yavo ngavataure zvavanoda nokuti mukuchema ndo mune kunyemwerera. That is the new culture yatoda kucheta. Vamwe munogona kuti hazviiti president pa new culture ngagara ari muparliament achipindura mibvunzo inobva kuva representatives evanhu.
kwete kuti president anotya kuenda muparliament, anokuda kuenda achita state of the nation. Isu kana tavamo when we get into government, not if, because it's a certainty. We are sure tikasapinda muhurumende tisiti tiri hurumende. Ende tinozviziva vanangwena vari kuzviziva, takaudza tikati vakomana makapinda kuti mungoshaya dova, ashaya dova hatori nzira. Taakuti uya hari dova rashayiwa ka. Ende koti aizotora simba kubva kuna vaMugabe, panoda bridge ka. Bridge rinotora kubva uko richitsvetawo. Ndo zvinofana kuzikanwa izvozvo. Havasati vachinja vakomana. Hairstyle yakachinja chete. Munhu akava nemusuwo abvisa rasta zvireve kuti wachinja, ndiye uya. Chiza mama chiza. Saka ZANU yava nemusuwo manje. Haisati yachinja, yakangobvisa rasta riya ranga riripo ravaMugabe. Nana Joao. Chiza mama chiza. Gukula. That is our agenda by governance culture. Another thing chatuda kuita pa culture, nyika yeda inayo shared vision. Turuda kuti tiende kuma pastors, turuda kuti tiende kuma traditional leaders, touya ma communities for the first 6 months. Tichikubvunzai kuti what do you want to see? This is our vision as a government. But what is your input? Because hurumende yedu tuda kuchinja tibve kuma rulers, tichienda kuma leaders. We are not going to be ruling, we are going to be leading. Hatina vatongi tine vatungamiri. Kureva kuti kana gumbo rangu ratsikwa hauti gumbo renyu riri pamusoro perangu, noti makanditsika. Kwete zvemukwasha uyawo kwachiwo kuti akaryiwa nebere nekunyara kutezvara anongoti ndini. Zvikati chaitika mukwasha, ndini hangu ndiri kudyiwa nebere. Munhu ngaasaita nyadzi dzinotikanganisa. Toda ma citizens to be restored in terms of their rights. Muve ne citizenship neku restore the republic. Ino respect ma institutions. Tine a very strong parliament. Yokuti ma parliamentarians harari. Chinhu chandiri kuita ndichinyora mukandibvumiza kusaina ndechekuti parliament must be covered from Tuesday to Thursday. Munhu wese aone vatungamiri vaakatuma kuti anorara ndiani, ane chinono ndiani, ane ngonono ndiani, asingagoni ndiani, kuitira pakuvhota. Yes, atini zvavatungamiri vanoita benyu pa-election, benyu mundiro, vanodzoka kuvanhu nguva yama-elections yasvika. Mutungamiriri gara une vanhu vako vaunotungamirira. That is our agenda. No culture yatuda kuchinja. No structure yatuda kuchinja. Nemaruwa pa governance. Toda kuchinja maruwa edu kuti tiasumudzire. Our biggest problem has been to allow growth points to be my points of disaster. Toda kuti my points iwaiti achinje is we are going to develop new towns out of the growth points. But panoda munyati. The mindset, vision. And what are we going to do? Ndandina abiti tichita tonya aye kama TV nemama principles. Tikaona kuti kama TV ine lithium, ine tantalite. But vakomana vanga vachingofocus ne tin ndobva yavarwa. Our new models of cities, they have to be multifaceted. Hatingotarisi mugodhi umwe chete. Toda kuisa ma consumer facing industries. Toda kuva ne sustenance nyaya technology. Toda kuva na Silicon Valley zichitenderera kwese. We decentralize development. Bulawayo has to be the industrial capital of this country. Tine technology inotyisa ukapinda muBulawayo unofana kuconnectwa chero usingadi. Technology and innovation ichisumuka iripa. Tichimeka sure kuti our country is a modernized country. That is possible. And we are going to do it. Government infrastructure is going to be revamped. Tobataita fundamental transformation. Panyaya public service. Tichaenda kunoona public service. Vashandi vehurumende ndo vanofana kuva highest paid kudarika vari private sector. Why? Because if you want excellence, don't pay peanuts. When you pay peanuts, you get monkeys. Saka, what is it that we are going to do? Hakuna teacher anofana kutambudzika. Achitadza kudrive mota. Achitadza kuva nemari anoda.
kana achingowapa chitupa chehurumende. Hakuna mushandi wehurumende, ungava musoja, ungava mupurisa, kana une payslip, tinokuendesa kunotora higher purchase. Wotenga mota itsva, usazotora mukadzi mutsva, wotora zvimwe zvese kana murume mutsva, gara newaunga uri iyeyo. Because haisiyo transformation yatiri kutaura. So yes, we are going to transform our civil service so that we have civil service reform. Hatigumiri ipapo, tichada kumeka sure kuti nyaya yemaghost workers yadhiliwa nayo, so that we don't have anonzi mayouth officers ari muhurumende. Kana achipuhwa kupati ngaapuhwe kupati, but kwete kuhurumende. Hurumende igapure nyika, aringopakurwi kana kuchachurwa chachurwa. Muchitange muri kudya mushonga yamusana, usina dose wokuti ndakwana handisati ndakwana, unozoona tsinga dzati tereta. Chisa mama chisa, Gukula, Izenzo, Saka inzwai vanhu veZimbabwe. Zvavapachena kuti shanduko yavakuuya, asi tiri kukuudzai shanduko iri kuuya kuti yakamira sei. Shanduko iri kuuya ichauya ichienda kuinstitutional reform. Toda separation of powers, to respecta majaji edu, opuhwa mari yepamusoro. Because it is my vision, it is the government's vision, kuti vanoshandira hurumende ngavapuhwe mari inoita kuti tivakwezve kubva kuprivate sector. Ugozobata kupa mari yakadaro. Ipapo kana wakuba toda kugadzisa imwe nyaya. Hakuna vanhu vari muhurumende vanofanira kuzikana ndo vanodhiraivha mota dzinodhura. Imi musina industry. Mota dzinodhura ngadzidhiraivhwe nema-captains of industry, vane profit making organizations. Vari muhurumende dhiraivhai cheaper cars. We have to move away from expensive cars, and these cars have to be owned by individuals. Tokupai support so that is a reform measure that we are going to put in place. Haufambi uri business class, uri mubasa rehurumende, famba neeconomy nekuti mari yenyika chengeta chikwama chababa chine madhora. Hatingodyi mari, ungodya mari zvisina basa. We are going to do that. And vanoshanda nevanoziziva kupati, I think munoziva vamonzora namai makoni, kuti kana iri nyaya kufamba tiri straight hatidi mateya. We must all be straightforward. That's why President Tsvangirai is going to remain as one of the most important leaders. Because anga asiri mutungamiriri airowa matama. He was a straightforward leader. Munhu aite perfect pazvinhu zvose, but ukatarisa panyaya yeconsistency, nyaya yekufamba zvakanaka, anga ari murume aifamba zvakanaka. He never betrayed your struggle. Akaramba akamirira, ndo patinofamba ipapo, ndo patichafamba imomo. And tiri pa reform ye government ipapo, toda kumeka sure kuti tasimbaradza workers' rights. Vashandi vedu toda kudzokera ku tripartite negotiating forum, so that we have a win-win situation for the workers under ZCTU and also government. Kuona kuti business, we are working together for a win-win situation. Izvo ndo zvatiri kuita do in the context of our first 90 days. Isati tisangwena 100 days dzakawandisa. Iwo ungati 100 days uchingwazara no shanduko inononoka kuuya. Mukaona mapinda muhurumende matambudziko asati apera, kurati hamusimi munofanira kugadzirisa. Ekuda kuti hamusimi hamugoni zvanetsa. Haugoni kushandisa chipanera panodikwa kuti pange pachipinda screwdriver. So tinozvinzwisisa izvozvo kuti vakomana ava game ravo pavapinda vambozama. Chinhu chandaona chanyanya kushanda ipa, ndakaona apfeka scarf manje. Ndikati charova sei chando chapfekedza ngwena sikafu. Chisa baba chisa, chisa baba chisa. Pandinosangana ndoda kumutorera. Iwe mdara ukanati azokusapota Manchester, ndanosapota iko kumani. So that is our government agenda. Yatiri kugadzirisa patinopinda. Ndakupa a comprehensive agenda yatiri kugadzirisa kuti zvinhu zvedu zvifambe patinoti takutungamirira. Number 2, issue yatoda kugadzirisa hama dzadiwa.
inyaya yeupfumi hwenyika. Now tinogadzirisa upfumi hwenyika sei? Mazhinji vari kufunga kuti zvinonetsa. Nyaya yatinayo pacash crisis munyika muno, abvunzai vana vabitina naDr. Mashakada, it's not a cash crisis. Cash yakazara mudzimba umu, mabhengi aenda kudzimba nekuti bhengi renyika harisisiri bhengi. Wamusingwi wokuti ukangonotsveta mari hauiwani. Isi tiri kunovhara musingwi totanga mabhengi ekuti wapinza mari umomo unotowana naye neinterest mari ichibereka. Ndakamboisa kubhengi yakabereka. Kwete zvokuti kezvino ukaenda instead yekuti ibereke unoti mari yangu yafa. Toda kubva ikoko kunyaya yekuti unenge uchienda kuma loss of savings. Todzokera ku savings culture. Todzokera ku restoration of the banking culture ne best practices. Tova nemabhengi ari well managed anofamba zvinhu zvichienda kumberi. We have our people vanogona kuzviita, vana Barbican, they were well run. Pakati hapo ma challenges. But we want to go back. Isati mboitika na 90 days nenyaya cash crisis. Ndakataura ndikati few days netapedza. Why? Because the crisis is not a crisis of cash. It's a crisis of confidence. It's a crisis of trust. It's a crisis of leadership. Iyoyo tinogadzira tichingopinda tounganidza vakomana vanorova basa maeconomists. President haafanunge ari the best man or the sharpest tool in the drawer. Anofananga achitora the sharpest people around him. Uyai vakomana ndoti biti uya rova basa mukomana vaMashakada uya rova basa mukomana engineer Mudzuru uya migwagwa ngairogwe. Torova road dzokuti kana nemi munoshaya tiri kufamba mukapeti reka taakudenga munotadza kunamata. Leadership, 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 leadership. Chinhu chanetsa munyika muno hatina leadership. Tine vakomana who are in leadership positions without leadership. You can be in a position without being a leader. No dambudziko ratinaro. They are out of depth. They are out of capacity. Even mukavapa futi zimwe 5 years, muri kuvapa 5 more years of 37 years. Kungopama. Sokupama. Munokaururwa izvezvi. Anokukauraya manje manje. Mugoiona futi ndamo yacho iyoyo. Chiza mama chiza. Kukula. Izenzo. So haiwa cash crisis tiri kuigadzira isangopinda. Tiri kutaura nyaya mabond. Mabond ese decommissioned. Toona mabalances amunawo, we make sure mabalances were in terms of the reserves that data builder to make sure mabalances enyu amuite disappearance of value. More than value yenyu totangira pa multi-currency system. Tisatagadzirisa currency yedu which is going to be stronger than the euro. Which and kutaura prophetically my way. Chisa bama chisa. Kukula. Zvikandibata zvinondiwisira ikoko. Regai nditaure zvenyika pana. Vamambure overseer ndibatei. Tiri kuda kuti currency yedu munyika muno inenge ichifana kuva 1:2 ne US dollar. Ende zvinoitika nenyaya yeprudence pakumanedza maresources enyika. We must be able to go back there. Tonoita mas fiscal reforms. Tonoita ma monetary reforms. Anoita kuti dzokere mari yedu ifambe zvakanaka. Not only that. Chisa mama chisa. Gugula. Vane ma pensions edu akanyangarika aya. There is a report yakaitwa negovernment yakabuda last week mu government gazette ya Justice Smith. I was reading it. Mari dzakabiwa dzose dzinofana kudzoka. My accounts are guided because there is a commission of God. Those are the recommendations. Himari wabiti atachora 5.6 million. Yokuti munhu zvaakashandira the whole of his life, billion. The whole of his life inongonyangarika. Iwotaura kuti baba mutana, sekuru mutana kana mbuya mutana, mari yavo yonyangarika imaitenga ma property ma insurance companies. Azvigoneke. Tinofana kudzorera vanhu mari dzavo dze value. Vanhu vave nemudyandigere kwete mudyandimire. So musavhunduka. Tinozvigadzira izvozvo tidzorere vanhu pavanga vari. Asi mune mari dzenyu dzakanyangarika dziya dzichizi madhora 3 abviswa
kana kuti 6 abviswa, value idzodzo toda kuti dzidzoke tonoona maaccounts iwayo because there's a paper trail. Vanhu vadzorerwe pavanga vari zvinhu zvifambe zvakanaka. Chisa mama chisa. Kukula. Tiri ipapo pa economy, we are going to change our economic governance. Hatichadi hurumende inongoti chero zvazvaita Bhurugwa Rebens. Kuti chero ndine zipi chete chero zipi iri kumashure. Isu tinoda kuti kufudza mombe dzenyika usafudza negoats. And I want to make sure kuti paunenge wakanganisa uri mutungamiri, be courageous enough and apologize. Varisa varuma ikano idini ndiri kumuona kutanga anoemba zvana kutonga kwaro. Hausati wa apologize uri kuti government is open for business. Who closed it? And they want to that government is open for business. You are wakavhara mashava. Muchitorera mawere chinhu chake. Motu that you are saying government is open for business. You can't open government for business in your own province. Yet you want to tell the whole world that the government is open for business. It cannot be. As it is. Kai Mkwekwe yakavarwa newe. Zim glass yakavarwa newe. Zim alloys yakavarwa newe. Bata yakavarwa newe. Cisco steel yakavarwa newe. Chisa bama chisa. Kukula. Chicha unovhura iwe. Chisa mama chisa. Kana vhara zipa rokubvunza unovhure iwe. Saka tiri pa economic agenda, we are very clear. Panyaya yatoda kugadzirisa ema pensions. But also toda kugadzirisa nyaya yekuti hurumende ngaikumbire regero painenge yakanganisa. Kana maita gukura hundi, be courageous enough to go and apologize. And allow forgiveness to take shape. So that vanhu vanobviswa misodzi pamatama. Ika zvino kwakaita muramba tsvinano akapadzirwa zvinhu. Hapana kana akauya kuzoti sorry. Mapensions akangonyangarika, hapana akauya kana kuzoti sorry. Masalaries anongoya oslashwa vanhu vachibviswa mumabasa, hapana akauya kuzoti sorry. Government must be able to say, kana migwagwa ine dambudziko remapothole, a minister must go. Heads must roll. Why should we have maroads and ezvigamba in a government in a minister? Why should we have masewage anoputika isina government minister aripo? Why should we have cash crisis bank nemaqueue isitina minister wa finance? Auto yachipa budget. Ugoona kusanyara. Kushinga kuya ndakupa budget. Unoti pa budget rei. Iwe usina mari yacho. Munhu ava muzere mhepo. Chicha unoti pa. Chiza mama chiza. Kukula. Isu tiri kuzoita budget revanhu. Zvamama tanga abiti zviyazvi. So kuti budget ichiitwa tinotanga tauya kwamuri, chicha munoda muno, chicha munoda muno. Because hurumende inowanikwa muvanhu. Pane munhu pane mhinduro. Ukangouya kubvunza maanza epo baba unowawana, because our best economists ndo madzimai anodika asina kana mari. These are the economists. Kungoya kuti apa todiya, mama titodi. Onda no vachambisa road yedu yokubva kwaMutare kuenda kuHarare, toda kuti inge ine 8 lanes. Isati chataura dualization. Is antiquated. Tiri kutaura spaghetti roads dzinopindana kudai. Zongonyo. Ndokwati kuenda ikoko. Kwete kwevakomana kuti dzakagadzirwa naSmith dzacho hamugoni kudzigadzira. Mukadzi wenhaka wamutadza. Sokuti vanhu vakudemba kuti akanga aripo ngaadzoke. Zvinoeni mukanipa mukadzi wenhaka amenenyi. Chisa mama chisa. Kukula. Izenzo. So pa economy tiri kugadzirisa nyaya productivity. Pa economy tiri kugadzirisa nyaya skills transfer. Vanhu vakaenda kudiaspora toda kuti vadzoke neunyanzvi vauye kuzovaka nyika. Mwari havasi benzi, vanotanga vaisa diaspora before restoration. Kuti vanhu vaende kunouchika uchenjeri nema-ideas. Kana adzoka muno, tetango yato zvamakadzidza zviya, toda best airport, zvamakadzidza zviya, toda best technology, zvamakadzidza. Kuna na Finland, if you go kunyaya technology, munhu wese is a basic right to be connected. Unofananga uchigugula uri murwizi, uchigugula uri mubako, uchigugula uri mu big house kana ku small house, uchigugula uri kushabhini, uchigugula uri muchechi. Ndokwatoda kuenda ikoko. But it's only possible. And ndaona mwakufarisa pana. Chisa mama chisa.
kukula naona kudonha ruteno kunakirwa nenyika. Nyika ichadirwa shuka. Vamwe ndakataura ndikati muchaita mbovha dzemufaro. Kufamba une mbovha zonzi kumbovha ndeyeka ndemufaro. Nokuti nyika ichanaka. But inonaka nokuti chinonakisa nyika my ideas, my policies. Patakuenda kwatidi munanda maslogan pasina nyika kana pondo ndaona uchitaura kwatakuenda kutoda runyararo. We want peace, sifuna kutula. Peace in Zimbabwe. Let's have a transaction of ideas, an osmosis of ideas, from a region of higher concentration to a region of lower concentration. Don't kwatakuenda iko. Bandozi vagondo ndikomuredi kavari vaida kuti zvirinyatsotyisa zviri right, but ngatitei tichiona kuti kwatava kunovakawo. Hatifani kuti kwatabva kuIjipita imba yataondomora toshandisa zvidhina zviya zvitsaru kuvaka zveimba itsva. Ngativakei a new culture, a culture of peace, a culture of engagement in ideas, a culture of articulating issues. Nyika yedu inofamba so, yedu inofamba so, inofamba so. Ndosaka ndakakumbira ngati mukoma Mnangagwa uyai tipinde padibhedha kana makashinga uyai. But tangai matombotsanya because munokuvara mufence round. Chisa mama chisa. Unorwa nechibhakira chebenzi. Yesoko. Tiri clear panyaya economy sekutaura kwandaita. Corruption is a big issue. Economy yedu haigoni kuenda mberi nemaoko nezvigunwe zvine tsvina. Vakomana vedu dambudziko ravo nderekuti zvigunwe zvavo zvine namo. Vakangobata mari yenyika namo yatonama. Madambudziko ravaita nderekuti kazhinji maziviro atinoita ndokuti kana uno mweya wokukumbira nechomwoyo ukangoona paita chitsapo chemari unokumbira. Iwe chombo wanga uchibauruku chimbonobauruku. Isu medu hatina izvozvo. Kana tapinda kana ukange wangonokora mari yenyika hamba. But uende kumba kwako nzira yatinokuperekedza naye kuchikurubhi nepahwawa. Chisamba machisa, kukula, izenzo. That's our economic agenda. Mainzvisawe. Toda kusumudza economy yedu ndo nyaya hombe jobs plan. Tichingopinda we are going to commission a public works program. We are going to commission yadzo kuti vana Vic Falls, let them be ma tourist senders, ma senders anenge ane ma services. Uya uzodeposita mari yako yaunoda. Hatikubvunzi kuti waiwanepi uyo unoita sei. So that inenge yakafanana nezvakaitika kunana Seychelles, zvakaitika kunana munona Las Vegas. Munhu anouya achirowa mari kunana Mauritius. We want to do that in Vic Falls. Toisa airport chaiyo kwete yemanyepo yekuti une uchiona kuti technology irimo yakapenga. Teida kuona maChina achidya mari ari koko, vaIndia achidya mari ari koko, varungu vachidya mari vari koko. Chatisingazongodi kutora hanzvadzi dzedu. But mari uya mudyire muno pamunodira ipapo. Chisamba machisa, kukula. That is our agenda on the economy. And we will make sure kuti tiri pa economy ipapo there is equitable distribution kuma youth nekumadzimai, so that there is inclusive growth. There is also a constituent-based integrated infrastructure program. Kuti kunzvimbo ine ma-resources toda kutsumudza infrastructure ikoko. Kana kune murowa diamonds, ikoko kwamuri ikoko ine mune Satara. Ikoko kwamuri sai chipatara. Ikoko tokupai ma-tax holidays on the basis of infrastructure support yamatsveta ikoko. It's the same thing nekunoko. Ndoza tiri kuita. Tapedza economy yongenga, vanhu vasingabi mari, budget richiitwa moriterera kuti rine musoro, because it's about you. Vanhu vese vaenda kumabasa. Pakanzi hapana basa, panenge pakanzi hapana munhu, hapana munhu, hapana munhu, hapana munhu. Uchingopinda chete, hapana munhu. Munhu isimba rako. Ne-jobs plan yatinayo. Number 3, inyaya infrastructure. Ndatoibata kudhara panyaya economy. Our infrastructure mchaona tinotaura ma-road map izvezvi. Ndakauzawo mwana ndikati isusu tinotaura tine 4 pillars of civilization. Number 1 is the lines of water. Toda kuti vanhu vave nemvura nguva dzose. Kwaita kuenda kuzvibhorani. Kuti mutaundi unosera uchida chibhorani kechike. Ishavire nhamo. Zvibhorani hatichadi kuzviona mudhorobha. Kana nekumaruzevha, look at what Kama did paBotswana. There is pipe
water there. Unongoenda tonoita rural reorganization. Munzvimbo yekumaruzevha takuita rural transformation. Kunofudzirwa mombe ndekoko. Kunonge uchitwa zokurima ndekoko. Kunogara vanhu ndekoko. Imo masabhuku muvatibvise masabhuku ndanenge achironga zvese ndiye muridzi. Asi takuda kuti mvura neinfrastructure ziuye. The first line of civilization is water. Once there is water, zvinhu zvava right. Number 2 is energy. Tokupai magetsi ende tokuinda kusolar platform. Ndaitarisa zvakuitwa kuJapan. They are developing a hydrogen powered, a water powered car. That is the development one. Imo muno mtine zuva mchechetere. Toda kuti every roof ngaive ine solar power. So that it reduce this power from hydro. But we also look at Batoka Gorge. We also look at what we are doing in Kukariba to upgrade and improve our capacity to be able to generate power. Those rower, yeah, number 2. Number 3, in your connectivity, lines of communication. Munweza no manangari connected. Chero singadi. Mbuzi no manangari pa Wi-Fi. What you Mbuzi? Chisa Mama Chisa? Gukula? Izenzo? Number 4, a critical line of communication is the transport lines. Number 4 lines of civilization. Once wapa vanhu zvinhu izvozvo nyika yatransformeka. Because our agenda is transformation. We want to transform infrastructure yamunyika kuti inge ichita answer to your dictates, answer to your demands. Munhu wese agara achifara. Haufani kusora ndakataura nyaya bullet trains ka? Yaneza manje. Genga raiti harisati rakamonzwa vakalonja kama madhiziri zvitima pabhuruwa yavo zve40 km per hour ndikati maiwe mudarangwena zvazomuremera manje. Ungaita mbiri yezvitima zvedhiziri mukore uno. Mukore uno kwakufanira kuitwa mabullet trains, electric trains. Yokuti nechirova yakatenderera ikarova bhuruwa inorova Mutare yobva Mutare yopinda Harare yobva Harare uenda kuVic Falls. Unogona kunakirwa nhasi ndiri kungoita domestic tourism ungoona chete. Ungoona nyika. Uchiri yemari kuspend finance. Chisa mama chisa. Kwete kuti vanhu vanogara munomu hasati akambopinda kana muhotera. Achita inonzi domestic tourism. It's actually an indictment. 38 years kubva patakatanga munhu hasati akambopinda mundege. Ndakabvunza rimwe dheki wazana ndikati wakambopinda mundege simudza mako pakasimudza munhu 1. Zvika ndakapinda ndobva nangobuda pa-airport. Ndikati But that is the story of the most people vari pano. Handi munoziva izvo. Yeti kuEurope ndege makombi kungopinda $5 watoti ngwede. Ndapinda pabhuruwa indoda bhuruwa isingaidika because it's city of queens and kings. Asi nesikatsvaki maqueens nechida kuona makings. Chisa mama chisa Gukula ezoko wapinda 30 minutes pabhuruwa wapinda 30 minutes pamasvingo. Business becomes convenient nenyaya improvement infrastructure. Vanenge vachida matomatisi ava kwaMutoko hatimbodi kuti muuye nemadomasi kuHarare. Tokupai a canning company iri kwaMutoko yekutosumudza industry chamvari. Madomasi achingopedza kukenwa ngaende kuIsrael ngaende kuEurope votengesa mabasa atasumudza. Ndo yatiri kurova izvi. Nyore nyore Zimbabwe Furnitures. Chisa mama chisa Gukula Izenzo. So we are talking about zvinhu zvatinoziva. Takazviita muinclusive. Ndakamubva Mugabe ndikati Mugabe onai. Dambudziko ramunaro communication. Number 1, hamuna connectivity. Number 2, internet is very slow. Number 3, you don't have infrastructure. Because saka vaivapo vaitei ndikati ndimi vamai muripo maitei. Zvikanzi achiita tione ndobva ndamurovera mudharapa. Hino ndakaona super zvamuremera. Takamusiyira chingwa cheministry. But kuone zvaaita uremerwa joko rarema. No vanhu vatisingadi muhurumende vaya. Kana uchitadza basa zvakadai unozita rakanaka rokuti super, but what you are doing is not super. Isu tapinda muhurumende lines of communication. Toda kuvagadzirisa kuti zvinhu zvifambe, zvinhu zvigadzirike, to restore lines of civilization, infrastructure roadmap. Number 4, inyaya yesocial agenda. Handichapedza. What we are doing with restoration yokuti grade 1 isu takaplana zvinhu zvese is digital. Nada kupedzisa manje. It's digital. Kubva mwana ari grade achizvarwa atenda pa computer.
tompa nasa number, tompa driver's license number, kuti kana wazosvika 18 we activate it, kana waita wapass tobvapo tokumeka sure kuti akupa employment number bozoza kuti paunosvika 18 teta kumeka sure kuti basa rako tagadzirisa. That's where we are going. Everything has to be digital. We are going to introduce an e-government. Kwete kitafembera fembera yekuti vanhu tine vangani vanoda mabasa vangani. Aiwa, we are very clear in agenda yoyo. So nyaya social agenda is very clear. Grade 1 to grade 7 free primary education, form 1 to form 6 toita kuti vabereki tizionera ivo university pai mwana grant atange kuona nokuti hatikudzidzisi university education tokudzidzisa neupenyu. So totanga kupa magrants toona kuti unodzorera mari yedu. Vanenge vabva vaya vanofana kushanda vanoshanda muno, vanenge vari excess tokuendesa zvaita Cuba kutawira neLiberia maticha 6000 chimboendai modzoka after 10 years. Tokupai dzimba zvinhu zonaka, opportunities for housing, opportunity for jobs, opportunity for happiness. Unofana kuhepla happy chisa mama chisa. Saka zvinhu zvitatu zvatiri kunza is transformation, opportunity ne prosperity. Kureva kuti tinenge tine kubudirira umpimelelo. Is that correct, Prof? Then tonge tichida kuzoona kuti tine here transformation. Yes, kugadzira kana kubudiriro. Ukututuka. Ya ndakudzidzisa Prof Manonoka. Then toda kuona kuti pane prosperity ituva. Anditi? That's what we want to see. Munyika mchifamba zvakanaka. Hamadzadiwa, I want to thank you. I want to thank you for the support. I want to thank you for everything. May God bless you. May God bless you. May God bless you. God bless Zimbabwe. Thank you very much. Thank you very much. Maita basa. Toramba tichioresa kuvota. Toonana pakuvota. Nyika ichayouya. Maita basa tinokutendai. Chisa mama chisa. Ati mireti na matela famu zakanaka. Pasta makore mnamato. Warasa kiva iripano.